Vana vaMwari, tiri kufara here kuti tauya kumusangano nhasi? Kana tichifara ngatiti amen. Ndinoda kukuchingamidzai kumusangano weMatumba mugore ra2024 pano paGlen City. Udza ari padhuze newe kuti tenda Mwari, nokuti handinyore kuti usvike pazuva ranhasi uri mupenyu. Pamusoro pazvo kuti uye kuno kumusangano, because vari pavamwe vapenyu zvatoramba kuti vave kuno nekuda kwezvinhu zvakawanda nezvikonzero zvakawanda. Saka David anoti dai Jehovha aisava nesu, vavengi vedu vangadai vakatimedza tiri vapenyu. Kwai saka Israeri ngaiite sei? Ngaidaro. So tine chikonzero chokutenda Mwari, nekuti Mwari aita sei? Atichengetedza, akatiunza pano. Ndinenge ndichifunga pamusoro pemutambo weMatumba wekutanga wakaitwa nevana vaIsraeri vachibuda muIjipita. Ndinongoimagina kuti pakanga pakamira sei, vanhu vaitenda Mwari zvakaita sei, vanhu vairumbidza Mwari zvakaita sei. Mushure mekuvoneswa chamutavanhava muIjipita muuranda, ndokubva vasunungurwa neruvoko rune simba
vava mukati merenje vachinamata vakashandisa mukana uyo sei pakurumbidza Mwari wavo. Ndinoda kutaura kubva kuna Acts chapter 7 verse 39 ndo pane pfungwa huru yandinoda kuti tishare, but ndichakumbira kuverengerwa kubva pavhesi 37 kusvika pavhesi 39. Ndiye Mozisi wakati kuvana vaIsraeri, Ishe Mwari wenyu uchakumutsirai muprofita pakati pehama dzenyu wakafanana neni, uyu ndiye wamuchanzwa. 88 Ndiye wakanga ari kuungano murenje, anomutuma wakataura naye mugomo reSinai, ana madzibaba eduwo, wakagamuchira mashoko mapenyu kuzotipa. Ndiwo wakanga vasingadi kumutevera, ivo madzibaba edu vakamuramba, vakadzokera Ijipita nemwoyo yavo. Haleluya, vana vaMwari. Amen. Hanzi ndiye arikunzi ndiye ari kurehwa apa ndi Mozisi. Handiti tinoiziva nyaya. Mozisi ndiye akashandiswa naMwari painzi Mwari akabudisa Ijipita, vana vaIsraeri muIjipita neruoko rune simba, akashandisa Mozisi. Saka Mozisi akatungamirira vana vaIsraeri ndokupinda murenje. But chimwe chezvimwe zvaaitaurwa neMozisi ndezvekuti titenderei tiende tinonamatani Mwari wedu takasununguka. Saka vava mukati merenje ndimo mavakanga vachirumbidza Mwari vachinamata. Asi hazvina kuzodaro. Vamwe pakati pavo vakatanga kugunun'una, vamwe pakati pavo vakatanga kufunga kuti dai takaramba hedu tiri kuIjipita, because vaifungidzira kuti rwendo urwu ruchava rupfupi, vachangobva muIjipita vobva vatongopinda muKenani ipapo. Asi rwendo urwu rwakanga rwakareba uye rwakavatorera makore akawanda, zvokuti vamwe vakatofa vakawanda mukati merenje, zvokuti kune vakabva kuIjipita vakasvika Kenani vashoma, vakasvika vabva muIjipita. Vazhinji vachoni vakafira murenje. Rwendo rwanga rusiri nyore, rwaisava rupfupi. Kukanzi pakati pevanhu ava vakabva kuIjipita ndipo pane vanhu vakanga vasingadi kuteerera ani Mozisi. Kana mukaitarisa kumashure kunonzi ndiye Mwari akamboshandisa Mozisi akaita zvinoshamisa. Handiti kana tiverenga pamusoro perwendo rwavana vaIsraeri tinosangana nezvakawanda zvakaitwa naMwari zvinoshamisa. Minana yakaitwa naMwari inoshamisa. Kubva achida kuvabudisa muIjipita kwakaita mosquito, kukaita dima rakanga rakafanana kushinura nokutsinzina, zvakafanana. Vakaita matafi mukati meIjipita. Mwari achiita zvinoshamisa kuti vanhu vanyatsokuziva kuti Mwari wavo une simba. Mushure mekunge vanhu vawitnessa zvose zvakaitwa naMwari, vava murenje havana kuteerera zvekare. Vava murenje havana kuteerera Mozisi akashandiswa naMwari akaita zvinoshamisa izvozvo. Zvese izvi zvaitwa pamberi pavo. Still ndinorwadziwa pavhesi 39 kunonzi vakatanga kudzokera kumashure nemwoyo yavo. Vakatanga kuita sei? Kudzokera kumashure nechinyi? Kone miviri yavo. Vakanga vachiinda mberi nemiviri yavo. Uchivaona vachifamba unoti vari kuenda Kenani, but mwoyo yavo iri kudzokera kupi? kuIjipita. Hapana chinhu chiri dangerous muupenyu hwemunhu kana akapesana nemwoyo wake. Ndakamboona pana Ruka, mukomana uyawe unonzi akapesana nemwoyo wake. Paakapesana nemwoyo wake kunonzi akaenda kuna baba akati chindigoverai nhaka aenda kumuchiri mupenyu. And the Bible rinotaura zviri clear
kuti when he came back to his senses, another version inoti to himself, kurava kuti akanga asisiri iye himself anga asara, and himself is the inner man, the heart. Saka kana munhu akapesana nemoyo wake na himself, let the inner man can do anything. Saka munoona mukomana uyu akatanga kudya nenguruve, avakurarama anyhow, akapambadza pfuma yose nezviseve nezvimwe zvese nemhaka yekuti anga aparadzana na himself. Tinosangana nescenario inofanana. Vana vaIsraeri vava murenje, vanoparadzana nemoyo yavo, moyo yotanga kudzokera Ijipita, moyo ichienda mberi. Munyorano anobudisa pfungwa iyi achiti zvakava nyore kuti Mwari abvise vana vaIsraeri kuIjipita, but it was difficult kubvisa Ijipita mumoyo yavo. That's why vakamuya nemitumbi vachitonzi vari murenje pavaigara kuIjipita pachishayikwa vanhu, vachinzi vakaenda izvo baobodo, moyo yakadzoka haina kwayakaenda. Ndakaindi kuunzei hama dzinodikana, chimwe chikonzero chokuuya kurenje kuti tive nenguva yatisingadisturbiwe nezvinhu kusangana naMwari. Mozisi paakanga achibuda aiva neshungu dzekuti vana vaIsraeri vasangane nani naMwari, vamunamate vasingavhiringwi nezvinhu kana kuti nevanhu. But hazvina kudaro. Vana vaIsraeri takarasima kudzokera Ijipita nemoyo yavo, but ndiro dzesadza kana dzichirabva dzinenge dzakakwana, but moyo yakashota. Vanototi tavakuinda kunorara votopinda mutende, moti vanhu varipo izvo moyo yadzokera Ijipita. Hakuna munhu ari dangerous semunhu anonyepedzera kuvapo iye asipo. That's why Bible richiti ngaatukwe uyo unobatara basa raMwari achinyengedza. Nemhaka yekuti munhu iye ari dangerous, haadi kuvapo asi anoti ndiripo. Ndinonamatira kuti dai iri dambudziko rirege kuva pakati pedu, kuti shuwa tabuda mudzimba dzedu tikauya kumusangano asi moyo yedu taisiya. Munhu anorarama akaparadzana nemoyo wake, munhu uye ari dangerous, anogona kuitira zvisingaitwi pamusangano wechechi. Nemhaka yekuti moyo wadzokera Ijipita, anogona kuita chero zvinhu zvinoshamisa zvokuti pachechi here shuwa ndo paakauya kuzozviitira pachechi. Evidence moyo wadzokera kupi? Ijipita, but munhu haana kututa mabhegi achiri pano. Dai zvaibvira kana moyo wadzokera chirongedzawo nebhegi kuitira kuti usaita problem. Ukaramba uri pano unoita problem. Veritese, ndinoda kuti Mwari atibatsire tose vakuru nevadiki tiri pano, kuti musangano uno urege kuva musangano wokusangana nevamwe, asi uve musangano wokusangana naMwari. Tinadzo nzvimbo dzokusangana nevamwe. Tingasangana paInstagram, tigosangana paFacebook, tigosangana pamwe, but pano tauya kuzosangana naMwari. Usatora jachata rino seve kuzosangana neumwongo nemakore usina kuona. Ngarive jachata rekushandisa mukana uyu kusangana naMwari. Mbobvunza ari padhuze kuti moyo wako uri pano here?
Moses akashungurudzwa, ndofunga tose tinoziva, akashungurudzwa nevanhu vakabviswa naMwari neruoko rune simba, vanhu vane upenyu hwakapunctuatwa nemamiracles, zvokuti chimwe kana vakazvirumbidza vanhu vanoti munonyepa kuti makamwa mvura padombo yatengekwa nechimbo. Mamwe miracles you can even hardly believe kuti zvakaitika, but vanhu ivo vakafambiswa nemamiracles ndivo vanodzokera Ijipita nemwoyo yavo, ndivo vanodemba kuti dai tiri kuIjipita zviri bheta kutovigwa kusimetri, kufunga zvesimetri, vachikangama Mwari wemamiracles akavabudisa neruoko rune simba. Unoziva kana moyo wabva unokangama ivheni Mwari akakuchengetedza, akakupunyutsa pamwe paukatombosumuka uchitaura testimony kuti zvandakaitirwa naMwari, unogona kurarama zvinoita sekuti haumuzivi Mwari yeye. Vanofamba mvura yakaita madziro kumativi kwavo, vachinyatsa kuzviona kuti iyi mvura izvi chisionekwa, vanongozviona izvi, vachiyambuka mvura ichivharana yatendekwa netsvimbo, vakanyatsa kuona kuti Mwari unoshamisa. Vana Miriamu vakaimba zvavasati vamboimba, vachifarira izvozvo, but pedzozvo vodzokera Ijipita nemwoyo yavo. Verenga zvakaitwa naMwari kuvana vaIsraeri. Iona kuti pane chikonzero here chekuti vanhu vagopopotera Mozisi naMwari sezvavakaita vachiramba kuteerera Mozisi. Munamato wangu kuti tauya pano pamusangano tiuye tigobatsirika, tisadzokera kumashure nemwoyo yani, nemwoyo yedu, nokuti zvinoita kuti tidzokere takadaro. Kana tikasauya nemwoyo yedu kuna Jehovha, muimbi anoti tenzitonderai rini kara, tonderai rini kana madzokera mukara, ini ndichakupai mwoyo wani wangu. Chii chaunouya nacho kuna Jehovha chaungamupa Mwari achirangarira kare zvaakaitira vamwe? Chii chaunouya nacho kuna Jehovha? Uya nemwoyo wako kunani? Kuna Jehovha, uzviitire chinhu chakanaka pamusangano uno. Tichava nevaparidzi vanouya vachiparidza vamwe mangwanani, masikati nemanheru, but kana mwoyo wako une problem, rinongova firimu, ringori firimu, hapana chinokushandura mukati meupenyu. Unongobva wakadaro wodzokera vakadini, vakadaro. Ende kana watozvijairira unototanga kutoprepare camp futi, kwete kuzotendeuka, but kungozouya kuzovarairwa wodzokera vakadini, wakadaro zvekare. Hapana chinhu chinorodza kungoti Satani ake haanzwe tsitsi kuti vanhu vanotoita serious kubhajetera kuzombogara vasingatendeuki. Satani ake haanzwe tsitsi. Tarisa maexpenses acho awaita, but you are not even prepared to change. Ngatisanisei musangano unoyu kuti ive turning point mukati meupenyu hwedu, titange upenyu hutsva. Ndakabva ndiri mhombwe ndodzokera ndisiri nekuda kwemusangano, ndakabva ndiri mbavha ndodzokera ndisiri nekuda kwemusangano. Zvandaona kuna Jehovha ngazvindishandure mukati meupenyu, zvawaitirwa naMwari nezvinoshamisa ngazvichinje unhu hwako, ngazvichinjewo upenyu hwako kuti ugova chisikwa chitsva muna Kristu Jesu. Vangani vanoti Mwari ndauya nemwoyo wangu,
shandurai upenyu hwangu, musangano uno undichinje zvandiri ndidzokere ndava chisikwa chitsva. Kana uri munamato wako, sumuka tive nenguva yekunamata. Uiti Mwari, chinjai moyo wangu, chinjai hunhu hwangu, ndiri kuvuya nemoyo wangu kwamuri Jehovha, handidi kudzokera shure nemoyo, ndiri kuvuya nemoyo wangu kwamuri Jehovha. Shandurai hunhu hwangu, chinjai maitiro angu, mararamiro angu, ndive chisikwa chitsva. Ngatidzidzirei tinamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai nemukana wamatipa kuti tive nesevhisi inokosha manheru ano. Zvimwe Mwari mukasatibatsira pamusangano uno, tinopambadza pfuma tichidzokera tisina zvayatibatsira, nokuda kwokuti tauya tazvipira tikaita set aside mazuva iwaya kuti tisangane nemi. Shandurai hunhu hwedu, shandurai zvimiro zvedu, tichinjeiwo mafungiro edu, tipeiwo zvatinokumbira. Vazhinji vane zvichemo zvavanovuya nazvo kwamuri pamusangano uno. Nokuda kwemusangano uno, Mwari, ngavadzokere vane mufaro. Imi Mwari, manzwa kuchema kwavo, kusumuka kwatakaita netsoka dzedu, kuti Mwari tauya nokurevesa nemoyo yedu kwamuri. Itai zvamunoda nesu, sikai munhu mutsva mukati medu, mutidzosere tiine mufaro tichiti takasangana nemi, nokuti tanga tauya kwamuri todzokera tasambwa, tagadzirwa, tava zvisikwa zvitsva. Tiregererei kushovorwa kwamakaitwa nokuda kwemararamiro edu asina maturo. Tiregererei kushovorwa kwamakaita nokuda kwehunhu hwedu hwakakushoresai. Nhasi tauya, vakuru nevadiki, vakomana nevasikana, tauya nehunhu hwedu, tauya nezvimiro zvedu takangodaro, kuti imi Mwari mutisambe, imi Mwari mutigadzire, imi Mwari musike munhu mutsva ari Yusufu muupenyu kwese kwaanenge ari pamusangano uno. Vamwe tauya kwete kuti zvinhu zvakanaka, takaremerwa pamoyo, tine shungu mumwoyo yedu, asi mutakuri wemutoro iyi ndimi Jehovha. Titakurireiwo pamusangano uno. Vamwe tinorwara, tauya nezvirwere zvedu kwamuri, tigodzokerazve nazvo here kudzimba dzedu. Ngazvipere nezita raJesu pamusangano uno. Zvatauya nazvo, zvatinochema kwamuri, ndiwo mukana uno Mwari, kuti mushande mukati meupenyu hwedu, mushande mukati medzimhuri dzedu, mushande muzvidiso zvedu nezvishuwiro nezviroto zvatiinazvo zvomuupenyu. Rapaiwo moyo yedu, tidzokere tiine mufaro, tiine rwiyo rutsva pamoyo pedu. Tokutendai Mwari nekuti mataura nesu uye manzwa kunamata kwedu, muzita raJesu nokusingaperi. Amen. Amen. Tinotenda tingagara hedu pasi. Imba imba zekuneni, mazwi eupenyu, ngandione kunakawo, mazwi eupenyu, mazwi akanaka, anondidzidzisa, mazwi aya akanaka, mazwi eupenyu, mazwi aya akanaka, mazwi eupenyu. Kristu anovapa vese, mazwi eupenyu. Inzwanyi imwi vatadzi, mazwi eupenyu. Anotipa tese, tinozova vake, mazwi aya akanaka, mazwi eupenyu. Mazwi aya akanaka, mazwi
mazwi eupenyu raura zvevangeriro mazwi eupenyu vese vachasunungurwa Jesu muponesi unotishenura tipinde kumusha mazwi aya akanaka mazwi eupenyu mazwi aya akanaka mazwi eupenyu Tanzwa kwenda kisiso Jesu aponeza hilo soko raura Jesu aponeza ziwiza nyikatese Gumirio kwenyanza Kenzi anotituma Jesu aponeza Tumira nyipanyanza Jesu aponeza Uzanyi wanyangati Jesu aponeza Imani wachitua Kanabari panyanza Pasiri chazoriza Jesu aponeza Imani munamuzo Jesu aponeza Nerupe yunerufu Jesu aponeza Imani nekufawa Moyo unonamuza Indira nipanguwa Jesu aponeza Imani sipamweya Jesu aponeza